Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Muri sei kuma TV ese enyika tadzoka guys, pane rimwe video riri kutenderera pa social media pane mafesi aya anoyambutsa vanhu pasi pebridge. Video racho guys hatingakwanisi kuti tikupei pano, asi nyaya iripo ndeyekuti mafesi aya anoyambutsa vanhu vane vasina mapassport pasi pebhodha nevanhu vaya vana chinotenga zvinhu zvavo vachida kunotengesa kuZimbabwe akasungwa. Video racho rinoratidza mapurisa achitowadedzera kuti burukai vachisungwa ipapo paine mapurisa nemasoja. Asi vazukuru vambuya ane handavadedza kuti aiwa nyaya itika ndeyekuti vanenge vasina kubhadhara. Kudai vanga vabhadhara mari kudai zvisina kuitika. Vanhu vadedzera kuti haisi nguva yekutanga zvichiitika zvimaningikiri step ladder zvavanovaka izvi nematanda izvi zvinopadzwa, especially kana kuri kuti varamba kubisa mari. Asi nyaya iripo ndeyekuti guys, zviri kunzi pabhodha pari kupisa, hapana kumira zvakanaka. Zviri kunzi pane imwe operation iri kurohwa nemapurisa nemasoja vachidedzera kuti dzokerai kunyika kwenyu munogadzirisa maproblems enyu. Ingwani makavhota, bisai munhu uyo, toitoyai. Asi mune munongoziva mega kuti kuZimbabwe guys tinotya kurohwa, panomhanya munhu ende munongoziva mapurisa emuZimbabwe nemasoja kana vachipfuura vanoshandisa mapfuti dzavo dzinonyadzopfuura. Havana marubber bullets sezvinoitika kuSouth Africa. Asi maSouth Africans nayo achema akadedzera kuti ko Aaron Mtsoaledi vanhu vavakaisa pabhodha vari kupi, vari kumboshandei? Vanhu vadedzera kuti aiwa ngavasungwe vanhu ava, ngavadzokere, nesuwo tiri kuvhota. Munongoziva mega guys, kuno kuSouth Africa vari kuvhota next year, saka vari kudedzera kuti don't make your problems our problems. Vari kudedzera kuti dzokerai kunyika kwenyu, hatisi kuda kukuonai, tikangokuonai todzimara tatanga iyaya yekukupisai. Saka handizivi guys, mungwarirewo nemiwo, especially team risina mapassport rinofamba nepasi pemabhiriji. Ngwarirai because pakaipa chakabvondoka guys. Team rekuSouth Africa riri kudedzera kuti taneta nemi, hatisi kukudai pano, dzokerai kunyika kwenyu. naAaron Mtsoaledi ndio zvaari kudedzera. So thank you so much guys, don't forget to subscribe.